heoguys helo guys muri sei sei muri sei sei welcome back elcome back ndinokuchingamidzai zvekare nemufaro mukuru mune imwe episode yemasecrets nemaconfessions matete zvisinei regai tipinde munyaya dzedu dzandauya nadzo in this episode our fist confession eads like this hai tete please post for me chitupa changu ndokumbirawo kuti muvige tete inini ndazosvika papoint yekunonzi kukaura kwandaita handisi kuziva kuti ndoita sei ndauya kunotsvagawo rubatsiro nekunzwa maopinions evamwe tete inini ndiri musikana ane makore 34 ekuberekwa chazosakisa kuti ndisvike pano apa pandiri ndisina kuroorwa tete ndine mweya wengozi wemunhu wanda, we wandakaurayisa anova munhu wandainge ndichidanana naye munhu uyu ndichizomuurayisa ndakamuurayisa anintentionaly ende uyezve ndainge ndisingazivi kuti munhu achazo ufa zvakaitika ndezvekudai ndakauya kunoku kunzvimbo yesouth africa mushure mekunge ndadedzwa nasisi vangu takabva tatanga kugara tese ndokubva vanditsvagira basa murestuarend ndokubva ndari wana saka munongoziva muno musouth africa kana uchinge wawana basa ukashanda wakutobuda mumba wakutonogara wega because wo munhu no anenge achidawo spesi yake ega plus zvevanhukadzi havakwanisi kuti vange vachigarisana panzvimbo imwe chete foralong time zvainge zvisina kuipa i understood it ndakabva ndamova out ndokubva ndaenda ndokunogara ndega sisi vangu olwoys vaigara vachindiyambira kuti amainini siyanai nevarume vemuno mujoni they will never marry you zvavanongoita chete kungokuchaisai mapoto inini pandakauya kuno ndainge nditori musikana mhandara chaiyo isati yakatomboziva murume saka mukuzonogarawo ndoga umomo mukufamba ndakazosanganawo nevamwe brother vandakadanana navo mushure mekunge ndadanana brother ava vainge vachitozvigarirawo vari vega then zvakazongoitika kuti one day brothe ava vakauya ku over. vauya kuslip over tete dei iroro mafelims takatadza kumakurira because takazoita end up takuita romance kumwe kumashure kwese uku taingoti kana kauya kuslip over we just caddle then tobva tarara kunyange zvedu taizonyorovedzana but taibva tazongorara nekuda kwekuti inini ndaimuudza kuti ndiri kuchengetedza umandara hwangu because ndoda kuzoupa mukomana achatanga kundiroora ende iye, iyewo panguva yacho a nyepedzera kuunderstanda so it just hapened kuti kana neniwo ndainge ndakngogara ndichiiti every time that we caddle ndainzwa rimwe zefeeling nedzimwe brand dzekungoti ako ah, ndikangoravira maybe zvinonakidza so deiroro ndakazvipira kuti today iam definitely going to taste kuti ndinzwe kuti zvakamira sei so takazosvika so papoint yekuti inini naiye takazonovaka so bonde taita bonde it was painful but athe at etime i enjoy thit inini naye takazo svika papointi yekuti takazotadza kuti, takazo kuti tiregedze kuramba tichiita bonde saka ndakazobatira pamuviri ndokubva mufesi uya ati ah since iwewo warealiza kuti une pamuviri this erli its bete kuti inini newe tichitotanga kushanda tichiseva mari that guy moved in takabva tatanga kugara tese nekuda kwekuti tainge tiri kuda kuti tiadjuste panhau yebudget because kuchengeta imba mbiri kwainge kusiri easi saka takangoona kuti kicheni yedu ikaita imwe chete zvimwe pada zvinogona kutirerukira mukomana wangu akabva aenda ndokubva anotenga gaba riyahombe ndokubva auya akarisamumba akandiratidza kati gaba redu ndeiri ndiri kuda kuti every monthend panopera mwedzi iwewo mari yako ichaita zvinhu zvemuno mumumba inini mari yangu yandinohura ndichaisa mugaba umu ndoda kuti taime yaunozonosvika 8 months ndinge ndichinokuroora nekukusungira zvisinei ndakabva ndati tsoka no problem tete ndakazongoti mukugara umu neumwe musikana wandainge ndichiwirirana naye ndakazongosanganawo nevafuriri handiziviwo kuti what came over me tete musikana wandaitamba naye munhu uya aitamba nemasasco saka munhu uya aifarira zvekugrove too much nguva zhinji aigara achindiinvita kuti hande kugroove inini ndaimuudza kuti zvegroove je hazvisi zvangu because ndaifungidzira kuti maybe kugroove kana munhu akafarira zvekuenda kumugrovo munhu anenge atova hure then ndakazongoti one day since mufesi wangu ainge achishandira hake out of town pamwe pacho dzoka kumba everyday but pamwe pacho aisadzoka takazongobuda nemusikana uya ndokubva taenda kugig kugig kwakanofarwa zvekuti ininiwo ndakatonakidzwa zvandainge ndisingafungiri apa taime yandakaenda kugig ndakaona kuti vanhu vazhinji the were interested in me vainge vachingondikandamaziso vachiratidza kuti vanondida tete pandakangoona izvozvo ndakabva ndangopindwa nemweya uya wekuti but inini iam stillyu what if i give myself time yekuti nditombofara because zvandiri kuona izvi kugig handina kumbogara ndasangana nazvo in my life apawo my friend ainge achindiudza kuti ah shamwari ukapinda mumba usina kufara ndozviya zvekuti munhu unozopota uchiita snick out uchizowanikwa uri mubhawe nemurume ndakabva ndatanga kuona as if marriage yandainge ndichiplana with my guy haina musoro uyezve hakuna kwainoinda uyezve ndainge ndakasime idza nyamba ipfungwa dzemafaro dzainge dzandipinda zvisinei freend iya ndakamuudza kuti ndainge ndiine pamuviri panga pakutonobata mwedzi inokwana iyo kuita 3h months akabva anditi tsnot eproblem rega ndichakukonekta nevanhu vanogona kuita zvekubvisa nhumbu izvi unoswera usisina kanhumbu aka unyatsokuzvifarira musikana uya akazongonditora 1ne day akanditi kana une mari mumba tora just 1 u00 inokwana ndakabva ndatora mari iya musikana uya andikutoenda neni kuhospital undobva ndasvika ndikabhuka ikoko ndikatopiwa dete rekuti ndinge ndichidzoka ndakazodzokera dete iroro mushure mekunge rasvika ndichisvika kuchipatara kuya ndakabva ndanobviswa nhumbu iya it wasn't painful ndakazongoblidha hangu zvekungodaro but friendi yangu akabvandudza kuti theres no way chero ukaudza mufesi wako kuti waita miskeregi achazokubvumira kuti unge uchienda kugigi uchigara naye nice, saka iwewo wy don't you move n stt your own life pakuzonomuvha aut ipapo tete ndipo pakazokonzeresa kuti inini ndinge ndichinoba mari iya yanga yava ne3 months almost to f months ichikandiwa mugaba ichibhajetewa kuti ndinge ndichizonoroorwa because kuti ndimuvhe aut ndi na so mari yerendi ndainge ndisitomborina kana stat kana pekutangira ndanga ndisina zvamuchose so ndakazovhura gaba ndokubva ndatora mari ya mufesi wangu inini kubasa kwake kwainge achishanda munhu wekuti aitambira mari inokwana kuita 4 u00 and pa4 000, 000 iyoyo yakachengeta for f months hana kana kumbogara abisa not even h00 rand saka mari yose yainge iripo tongoti painge paine almost16 000 ndo mari yanga iripo saka ndakabva ndangobuda nemari iya yese property ndakasiya everything i made sure kuti ndarongedzae mbe dzangu ndikabuda nadzo nemari saka mufesi wetaime yakazosvika achiwana imba iri gunduru hembe dzangu musina akabva aziva kuti munhu ainge atoenda akabva amhanyira kugaba ndokunovhura gaba kudai iwanike hamuna mari akandifonera akandibvunza kuti kowaenda kupi ndikangomuti ihwe continue with your life inini ndakuda kumboita zveupenyu hwangu ndazofunga zvakanaka ndaona kuti inini newe hatingatomboroorani zvamuchose hatingagarisani mukomana uyu akangochema ri pafoni akati realy ndizvo zvawafunga ndikati hongo akabva angondudza mashoko ekuti shamwari ka you have killed me just now kuti iwehwe you are responsible for my death saka inii ndakangozvitorawo light ndikati maibi dzingoriwo nyaya kana kwe kwe kuti kungotaurawo kwekubvundudsira kwekuti ndidzoke ndakazoti ndakata foni akabva ndisira meseji akati uri kudzoka here kana, kana kuti hausi ndakabva ndatimira kundinyangadza ndokubva ndamubroka ndokubva ndanyarara inini handina kuziva kuti munhu achazosvika papoint yekubatwa nemweya wekuzviuraya kana kuti yekubatwa nemweya wesosaiedy tete munhu akangotora tambo ndokubva azviyenga imba yatainge tichigara yanga yakarongwa mapranga isina sealing mazengi ainge akabatira pamapranga akabva angozvihenga tete ndokubva afa akazoonekwa afte to days kuti ainge akafa mushure mekunge vanhu vaakunzwa smel yakubuda muba vachinobata foni yake vakaona kuti foni yake yainge isina kulokewa zvamuchose apa nambe dzainge agumisira kufonera dzainge dziri dzangu vanhu ndopavakabva vandifonera ndokubva vataura neni vakandidedza nokubva ndauya kutaura chokwadi mwoyo wangu tete wakarwadza kusvika pakadzika dzika but chekuti ndite painge pasisina because munhu ainge atozviuraya apa muuro umu ainge akanyora bepa rainge akanyora imomo rainge riri tsamba yainge yaka ayaainge achitaura kuti izvoni ndazosvika pachikamu chekutora upenyu hwangu nekuda kwekuti haungandirambi nekwese kwatakabva apa uine nhumbu yangu apa wubva wanditorera mari yese yandanga ndakachengeta wadi hako wangobuda watora imwe mari ukasiyawo imwe atleast ndikawana pekutangira zvisinei sara ufare inini mweya wangu ndazorora i couldn't be athe pain yekukuona uchizotorwa neumwe murume mushure mekunge wasiyana neni tete is twas hard kuti ndinge ndichizvigamuchira but deep down in my heart ndakatoziva kutoti iyi yainge yatova ngozi kwete shoma vakazoti vachimubvisa hembe ndokuwana kuti muzasi mebhurugwa rake akatopfeka bhurugwa rangu remukate apa handizivi kuti bhurugwa iroro rakasara sei but isuspect kuti taime yandakarongedza hembe ndichibuda ndakakanganwa kubvisa penti rangu rainge riri mubatroom ainge akapfeka penti rangu pazasi pehembe dzake tete munhu uya akabva atogwa nemapurisa ndokuarenja nyaya dzefuneral munhu ndokuenda kumusha inini ndichienda kumusha hama dzake ndainge ndakambotaura nadzo pafoni achivaratidza kuti ndiye muroora but inini pandakazonosvika kumusha wavo ndakangoecta as a friend handina kuda kuvaratidzira kuti ndini muroora because vainge vasati vakambondiona face to face ndainge ndichitya mashoko uyezve nekutukwa nehama dzake because dzimwe hama dzake ainge atovasendera mamesseges akavaudza sicuation yainge iripo but ainge asina kuvaudza kuti iye aizoda kuzviuraya takazoti so tichisvika kumbakuya nebhodhi vamwe vakabvunza vakati musikana wacho nani ambori kupi but inii ndainge ndakaudza vanhu kuti no imimi musagara mambotaura kuti musikana ndini vamwe vakandifananidza pakatogoitika bongozvozvo rekuda kutondirova vachindizvuzvurudza but vanhu vakabva vati imimi muri kudaro munhu wekuti hamumuzivi munofunga here kuti paripo paizoti aurayisa budhi venyu obva auya kunhamo dzavo memba munhu uyu hamumuzivi uyezve ainge angori munhu wekuti ainge achigarisana nehanzvadzi yenyu ndiko kupona kwandakaita but ndichizobva panhamo idzodzo tete zvainge zvakaoma ndakabva riri bongozozo zvekuti kana vanga vakangova suae about it kuti ndini chete ndingadai pamwe ndakatourawa saka ndakazoti ndabva ikoko ndakatoziva kuti nyaya yandainge ndapara yanga iri hombe ndokubva ndati inini regai ndifambe ndiende kumaprofita kana ndaenda kumaprofita ndinde ndinobatsirwa nenhau yemweya wemunhu we uyu asati ta atanga kundimukira ndakaenda pamuprofita wekutanga ndokubva anondipamnamato akandiudza kuti hapana chamunomboona chinongodiwa chete ndechekuti munge muchitsvaga chipfeko chake ofuch nini pandakatakura hembe ndine mamwe matshits ake andakatora ndokubva ndaenda nawo ndokubva vanoti iyi hembe iyi inoda kusungwa iri yoro iri mumvura then kana madaro moisa mugate gate racho munorikanda murwizi robva rayerera nemvura ndakaita saizvozvo tete but ndakazoti to years down the line mukomana akazotanga kunditeverera manje mukomana akanetsa ende nanhasi achiri kunetsa kuhopedzangu anouya achindiudza kuti inini ndinofanirwa kuti ndinge ndichienda ndinoroorwa kumhuri yekumba kwavo ndinofanirwa kunoroorwa ui vake apa tete budhi vachonani vandiri kunzi ndofanirwa kunoroorwa navo zirombe rekutanga nekupedzisira rinonuwa mukanwa rine mazino eyelo rinotoita zvekutotevedza ndari nonstop is not even my spe is not even my type apa zimunhu zihombe rekuti rinotondibara chaiko eji yangu inoitete saka zvinhu zvekuti kana neni ndega ndonyatsokunzwa kuti hongu ndinogona kuenda zvangu but ndinengea takuzvikanda mujambwa nemunyama chaimo because bamukuru vacho kana panhamo vainge vasingachemi vainge vakatodhakwa chaiko uyezve vachingotaura rabhish vachingotaura zvavanoda saka tete ndava nemakore akati o oh. ndiri munhu ari kungofunga kuti ndoita sei nelife yangu should i give my life up ndoenda here kana kuti ndoramba ndichitevererwa nemunhu uyu because ndikangonyengwa nemunhu kuti ndidanana naye munhu iyeye its either anofa zvisina tsarukano kana kuti inini ndinorwara zvekunodzokera muchipatara kureva kuti ndikadanana nemunhu kana iye munhu iyeye midzimu yake iri wiki iye ndiye anofa but kana midzimu yake yakasimba ini ndii ndinorwara zvekusazikanwa kuti ndinonzwei zvekuti ndinonodzokera muchipatara chaimo ndinotomboenda pakoma zvemunhu anenge atopotsa kutofa chai sevangu nyaya iyi vakaiziva bati kavaudza kuti vasambofa vakaiti bufu kuiudza vabereki vangu nezvayo kuti ndizvo zvakaitika ndakaurayisa munhu ende inini sisi vangu handina kuvaudza nyaya iyi zviri straight forward ndakangoti a munhu ainge atambudzwa nemagilfriends ake then ndokubva aazvisungirira ndokubva afa inini handina kana chimwe chete chandakambomuita tete ndiyo confession yangu izvezvi ndasvika pakusvika kuma30 somethi years handina kana murume handina kana kuroorwa uyezve zviya zvandainge ndakabvisira nhumbu ndikabvira pamurume ndichiti ndichaendawo kunofara kunogruvha mugruvho wacho hauchatombogruvhiki zvamuchose because his spirit is always haunting me wereve kwandinenge ndiri especially madaisi ekuti ndinenge nditori murelationship kana kuti mumujolo panenge pakatoipa chaiko because anenge ane hasha vukasha umwe aitismtimes ndogona kungoti ndakarara ndogona kungomuka ndichirohwa zvisingaiti neshamu dzandinenge ndisingatombooni zvamuchose kuti ishamu dzinenge dzichibva kupi tete ndiyo yanga iri confeshen yangu let me no kana muchinge maposta ndichateverera mucommen section vadiwo vatereri ndiyo yanga iri confesien yahaidi zvisinei you can et us now what you think in thecion

he feel suffocated and otongosara ari desperate zvekuti anitongoona kuti only solution iripo is for me to commit sociedy zvakawanda hatozombozvifunge zvamuchose zvisinei vadiwa vateereri ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera please don't forget to comment like uyezve nekusubscriba